pasi ndinochema kuti kudazvo ndinoshandiswa hangu nekuda zvemadzinze handichazivi hangu chokwadi ndatune chiri pamusana pako handi ndakuudza kushandiswa tateguru vati pamba penyu mimi pagiraundi kana kuti padambiro ndo panoitwa misangano nevaroyi ipapo saka vakaona kuti mimi kuti tifambidzane vanofanira tokutemererayo nyora dzavanokuisai mushonga rinovairo dumwa iro kuti kuti mubatirane muri pamwe chete imi motoshandiswa musina chamukuziva. Ini hakundobudawo kutenda nokuya kwandakaita kwatateguru chekutanga ndautenda kuti ndakabatsirwa mahara pasina muripo and then kuya ndinewo machenjisi andakaonawo hangu panguva diki diki ndisina chandanga ndamboti ndashandisa hangu ndakangorisevhawo message from murungu wanga atoti haachandira mabasa hatoti tiri kudzokera rini zvinhu zvakandifadza kuti izvozvo uya pandakashandisawo imwe mitombo yandakange ndapiwawo yekuti ndizopanza nokuita sei shiwa yakandibatsira nokuti ndakapanza zvemashuga ndakazomuka hangu makuseni acho ndichinzwa mudumbu maingorwadza chete maingomonya zvanga zvakanyanyisa ndakashandisa poridzi randanga ndapiwa iroro makanyarara kuti nanhasi handina mudumbu mandiri kunzwa muchindirwadza kana kuita sei nezvimwe zvandinoona kuti zvakandichinja nokuti ini ndasingaswere ndisina kunzwa mudumbu dambudziko randaitova naro kubvira ndichitongokura asi pari zvino hangu handina dambudziko randiri kunzwa oita mama wangu ane chavanga vanacho chakatakaiswa wangu kumusana chakazopisora tateguru vari kutaura kuti izvezvi vari kunzwa kufurwa nemhepo mino kana zvichazodzoka hazvo asi vari kuti pari zvino havana chavari kunzwa vari kunzwa zvakanaka. Oitawo kumwe kwandaifanirwa kuti ndinziwo ndiendewo asi ndinongotenda kuti ndakaenda shuwa ndikanotambirwa zvakanaka zvandanga ndisiri kutarisira kuti ndichatambirwa nenzira iyoyo ndichitotya nekuzeza kuti ndinokuenda here ndinondotangira papi ndichanonzi chii asi ndakatopedzisira ndakutoita senge ndiri famba pepi saka zvinhu zvandinoti tateguru vakandibatsira nevanodawo kuzobatsirwa havo ndinoona zvakasununguka kuti vari kuzobatsirwa nekuti nahangu zvangu ndichingori nekutenda kwokuti zvichangoramba zvichingoita zvichingoenda mberi zvakangonaka chete handizivi. Ndine mubvunzo muzukuru pakuya kwawakaita mudarira tateguru ndinzo zvibatsirwa pamitombo yawakapiwa kuti ushandise usvike paurutaura izvezvi kuti zvandachinzwa nezvandava pane shanduko. Pane mitombo yawakapiwa yakanzi unofanira kureverera chero nemazita evanhu here nemhiko. Pane mitombo yawakapiwa uchinzi urombeswa here. Pane mitombo yawakapiwa uchinzi apata kutemerera nyora here. Pane mitombo yawakapiwa uchinzi inoda ropa here natateguru. Aiwa ndakangopiwawo kugeza ndakatogezera pano ndakangogeza chete sendinongogezawo miteuri yatinongopiwa nanamadzibaba. Koita wekupanzawo ndakangopiwawo mushongawo pasina kunzi unozotaura zita remunhu here kana kuti uchareverera anything. Aiwa ndakangonoushandisa sekuzwa kwandanga ndaita kungoisa mvura inodziya chete pandatomwa pandatotanga kupanza. Koita wemuporiji ndakangopika poriji rangu rezviyo wacho ndini ndakatotenga inini pandatoshandisa ndakaisa tablespoon mudumbu mukatongonyarara handina sari munhu randakareverera kana kuti ivo vakanditi unozoshandisa so ndezvekuromba kana kuita sei. Aiwa ndingenyini zvinhu zvacho zvanga ndinangoona sekuti zvinozongosiyana kuti ichi chivanhu and then uku ndezvamwari tinopuwa matombo nemunamati otherwise zvinhu zvakangoda kufanana. Ndinoda futi kutenda vana mukoma Silai. Ndingati ndakatanga hangu kutaura nasisipelaji vakandipindura nekukasira vakazondirife havo kuna mukoma Silai. Vese vaingotaura nemufaro kutoita like titori mafriends ane takatoziva kudhara vanhu vakasununguka zvekuti kana wakasunungukako kutaura nawo uchida kubatsirwa ndione pane chinozezesa nekuti vanhu vakangosununguka ndinoda kuvatenda zvikurisa nekuti dai vanga vasiri ivo ndingati pakutotanga ndakambotanga
kuisa manhamba dzasekuru dzavaisa paYouTube, unoti ndaifollowa paYouTube. Ndakamboda kuzama kutaura navo, ndikatoona kuti vanhu vari busy zvokuti havatombokwanise kuresponda vanhu. Saka pandakazongotaura neava, aiwa ndakangodairwa ka1 vakauya vakanita mainterview zvakanaka zvinoto vanhu vanotongori nerudo. Ndinoda kuvatenda zvokuti dai vanga vasiriwo mumwe ndaida isina kumbowana rubatsiro rwacho. Saka ndovatenda zvikurusa.